Orai ndoitwa Abraham Katimbe ya pamusoro paBaguti. Baguti anga ari munhu anobatanidza nyika. Tinoona kuti nhoroondo yaBaguti kuzonzi madzimai emunyika atange kushanda zvinhu zvakatangira kuZAOGA. Tinoona kuti nhoroondo yacho maZAOGA vanhu vakatanga kutengesa vanhu vakanga vari kuchikuza. Taona madzimai achitengesa vachiita sei through baBaguti. Saka basa rakabatwa naBaguti ihombe kubudikidza nekuempower madzimai nana baba chaizvo. Vanhu vazhinji vakanga vari masingle ladies mushure mekunge vafirwa navabereki nevarume vavo, but nokuda kwaBaguti vakadzidziswa kushanda. Saka tikaona vanhu vazhinji vakukwanisa kuriritira mhuri kubudikidza naBaguti, even kubatanidza nyika chaiko chaiko. Pavakanga varipo Baguti ainzwa kudzirwa nokuda kwemurume uya. Upenyu hwavo hwakanga vachirarama vari munhu aitya Mwari. Kuitwa Mai Masebi, ndarwadziwa singamboite pamusoro paAchi wangu, kuti Achi wangu, Archbishop Guti, nekuti Achi aive munhu aidzidzisa soko rinoraramisa munhu. Vaiparidza shoko chairo, ende chikuru chavainyanya kufarira ndechekuti vanhu raramai muumambo hwaMwari, mufambe makachena makarurama pamberi paMwari, nekuti sometimes vachiti vanhu musararame muzvivi. Inhangu isoko rakandibatsira, plus semukadzi wechidiki ndakabatsirikana pazvinhu zvakawanda zvavaiticha Baba Guti. Handidi kunyepa hangu, iwe zvakawandisa ndingatongotadza kuzvitsanangura, but ha, vaiti vanhu raramai muumambo hwaMwari, musararame mune zvenyika kunyanya. But ndarwadziwa seni hangu, ndakazvimiririra, ndarwadziwa nekuda kwaArchbishop. Ndiri mukuru weFirst Apostolic Church, vadzidzwa church. Ndakatanga basa rekunamata 86 kusvikira ranamai. Ndiri bishop emachechi emapostori. Sei munhu anga achibatsira Gutu tinomuziva, munhu anga achibatsira nekukura ikwaaiita, anga achakwanisa ba kusvika kuchechi. Kana iniwo ndikachembera, handizogone kusvika kuchechi, ndinenge ndakuchindoparidzira ikoko kuti namatai zvakati. It's a very good woman. Saka zvii zvinokubatai zvaiparidzwa navaGuti zvamunoti zvaisandura upenyu hwevanhu? Aibatsira vanhu kuti azive, munhu azive chechi. Anga achiparidza zvaiti munhu zvikamupinda agobva aenda konamata. Si.